Mbiri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe? Ndapota kana muchikwanisa munoburitsawo nyaya yangu as anonymously nekuti nyaya yandiri kuda kutaura iyi inotondiremera, ndinototadzawo kutorara. Handinawo murume nekuti varume vose vandinenge ndava kudanana navo vanotanga kuona zvinhu kana kurohwa nezvinhu. Izvi zvakaitika makange muri mugore ra22. Ndakange ndatoendawo kusleep over, mufunge zvenyu, ndisati ndatangawo kuita zvekunamata. Saka ndiri kusleep over ikoko pane zizi rakatobhururuka rikatouya rikatomhara pamusoro pemazen'e. Mukomanashe, zvakazoitika after kana usati wakambosangana nazvo unoti idzi inyaya dzekunyepa. Boyfriend yangu akatanga kugwagwadza achiita sekunge munhu ari kupindwa nechando apa tiri mumba. Pandakazoona kuti panapa zvinhu zvatochinja, akabva ashandura maziso. Ndakangonzwa voice rakanditi tora hupfu urwuise muzasi mehapwa nemuzasi metsoka dzake nekuti zvinhu zvagogo vako zviri kuda kundiurayira muzukuru wangu. Voice iroro rainge riri mudhara, rainge riri remudhara wechikuru. After ndazomuudza mushure mekunge azopepukawo kubva kuvafe waainge atoenda, akanditi zvinokuda ndisekuru vangu because ipapo paainge achigwagwadza achishandura maziso, iye anoti ainge ava kutoona atova kune imwe nyika uko kwaakati aiona vanhu vachigadzirirwa pekugara pakanaka. Vasekuru vake vakazoti asiwe muzukuru wauya kuno, nguva yako haisati yakwana, dzokera panyika. Ndokubva atodzoka. Akandibvunza kuti chii chainge chaitika. Ndikamuudza kuti patainge tichitandara pakangomhara zizi pamusoro pemba. Ndokubva atotanga kutobvunda zviri zvinhu zvainge zvatumwa nagogo. Akamboita sekunge achazondiroora but akazozvitadzawo nekuti maspiritual encounters acho ainge osangana nawo, it was too much. Saka ndiri kunyora nyaya yangu ndiri kuno kuPretoria kuSouth Africa, nadzo nyaya dzedhudhula haufa hamuchauye nadzo wani. Saka ndinoshandawo munomo muSouth Africa, ndinoshanda as a maid pane imwe imba. Ndinoshandira hangu varungu vane mwoyo wakanaka, asi kunyange zvangu ndichigara zvakanaka mwoyo wangu hauna rugare. Ndiri kutya zvekuti dzimwe nguva ndinorara nelight rakabatidziwa nekuti ndinonzwa sekunge panenge paine munhu anenge akamira kana mukona merumu mangu mandinenge ndakarara anenge achingonditarisa. Mukomanashe, ndanga ndatokanganwa. Mukoma, musati maverenga nyaya yangu ndinokumbirawo kuti muge muchinamata please, handisi kutamba. Inini zita rangu ndinonzi Tambudzai, not a real name. Ndine makore 23 years. Chingofungaiwo zita kana muverenga rekuti muchazonditumidza. Ndanyorawo zita rangu rechokwadi, musazoriburitsa. Ndakaberekerwawo maMutare. Ndazamawo kuti ndinge ndichichinjawo makore angu so that vamwe vasazobatanidza nyaya iyi. But mhuri yedu mukomanashe takabva kubhowera, kunyange zvedu takazokwirawo maMutare. Nyaya yakatanga kare muna 1997. Ndakangokurawo ndichinzwa vanhu vachitaura nezvemusika wainge wakaromberwa nasekuru vangu nagogo vangu, but vanhu vaitaura vachitya. Saka pataikura taingodzwa kuti mumhuri medu mune spirit irimo, mweya wechikwambo, kana kuti umwe mupurwa uyo wakaenda ukanotorwa nasekuru nagogo nekuti vakange varombera musika wavo. Ndaiti maybe vanhu vekumusha vanongovenga gogo uye zvekare vanongotyawo zvinhu zvechivanhu because gogo vangu vainge vari herbalist, vaita zvekurapa, nazvino vanoita zvekurapa vakura mukoma, asi mukavaona unokwanisa kutofungidzira kuti maybe vachiri kuma60 years. Saka ndisati ndanyatsokunzwisisa zvinoitika, ndairamba ndichiti vanhu vakangovenga gogo vangu, especially dzimwewo hama dzainge dzichinamata dzaingoti kana dzawana kumwe kwadzinokwanisa kunogara vaisazvombodzoka zvekare maMutare, until zvinhu zvazotanga kunyatsokuitika mumaziso mangu. Ndakange ndine vamwe sekuru ava vakange vari hanzvadzi yagogo vandichati Joramu. Saka vakazomboya vakagara nesu
vakatanga kupenga mushure mekunge vaona mupurwa. Ivo vanoti vakaona mupurwa wainge wakarara uchiita bonde nehanzvadzi yavo vanova vari gogo. Vana gogo ava ndivo nyakubereka vana baba vedu, saka vakangoti vaenda mubedroom magogo amene kuti vainge vachidei. Iniwo ndainge nditori kuseri kwemba ndichitosuka-suka hangu zvindiro zvangu, ndo pandakanzwa mbere. Pandakatenderera ndo vakati tambudzai, zvinoita hanzvadzi yangu zvakaoma kuroya masikati. Ndamuona achirara nemupurwa. Havana kuzomboitora nguva yakareba, vakazotanga kutopenga. Gogo vangu kunyange vainge vachigara vachiramba nyaya iyi, but vanhu vaigara vachitongovaudza kuti iwe uri muroyi, but uyo anenge azosvika pakuvapopotera akanetsanana navo achivaudza kuti uri muroyi, munhu iyeye aichiona. Hanzi vakaendako kuMozambique vakanoromba. Mukoma handinyatsokuziva kuti vakaromba vakapiwa chini, but chinhu chandakangokurawo ndichiona pamba chataigara tichingoona inini nehanzvadzi yangu, my cousin brother, mupurwa taimuona nguva dzose. Saka gogo vakakwanisa kuita mari. Sekuru vakange vasati vatombofa, vakauraya vana vavo. Sekuru vangu vakapfuma overnight, vakatenga marori aya ekudharadhara ainzi malong nose, vakavhura mashopu mamutare, vakaimba hombe yekumarural areas. Imba iyoyo ichiri kuona nhasi, zimanshoni ravakavaka kumaruzevha. Amushuwa kuti izvezvi ingori nhandare kana yezvidhoma. Mama vangu ivowo vakazvarirwa muHarare, vakasanganawo nababa vangu, vakaurawawo nekuda kwekuti gogo nasekuru vainge vakatoromba. Saka zvinonzi vanhu vakatanga kufa mushure mekunge gogo nasekuru vakutanga kuita mari. Hanzi munhu akatanga kufa vainge vari bamunini vangu, last born yemufamily kwana baba, vakangowanikwa vakafa mumunda. Asi hanzi vaita sekunge munhu ainge aita zvekuzvuzvurudzwa vachibviwa navo kwavainge vabviwa navo, nekuti vainge vakazara ivhu uye zvekare vainge vakadyiwa nhengo yavo nemhuka. Vamwe vanhu vakafungidzira kuti maybe vainge vazama kuzvuzvurudzwa nenyoka iya shato, asi vanhu vakati sei shato yacho isina kumboonekwa. Then another anti vangu vakafa zvekare, hanzi after 1 year. Anti ivavo hanzi vainge vari very healthy, but nerimwe zuva vakangomuka vakafa. Then another. Mafiro acho ainge achiita vanhu, hanzi rufu rwacho vanhu vaifa zvainge zviri very strange. A cousin of mine akanyura mudhamu, sekutamba sekuseka. Mudhamu mavaigara vachiswima. Vanhu havana kumbozvibhilivha because munhu aizivikanwa nekugona kuswima. Umwe zvekare akatsvira mumba. Vanhu vose vakange vari panze havana chavakakwanisa kuita. Akange atori mumba nevamwe vanhu kuboarding school, but vamwe vana vose vakakwanisa kubuda, iye ndiye ega akatsviramo. By 2008 mhuri yakange yava kutotyiwa muvillage. Vanhu vakange vasingachadi kana kuti gogo vange vachigara muvillage, nekuti vainge vaine sandawana iyo yavainge vainayo. Sandawana iyi ndiyo yakange ichivadyira vana vavo. Mukoma ndichiri mudiki ndaingoseka nyaya idzi until ndava ne14 years. One night taiva kumusha during December holiday. Takange takarara tose nevamwewo vazukuru mudining room. Around midnight ndakamutswa nesound yekunge munhu ari kufamba paroof. Ndakanzwa kufamba kwemunhu achifamba slowly. Ndakafungidzira kuti makonzo. Then my cousin sister akange achiri mupenyu, Melody akatanga kuchema ari kuhope. Akange achingoti, ndiregerereiwo gogo ndapota, ndiregerereiwo ndichiri kuda kurarama. Tarai muone kuti ndichiri mwana mudiki, wani makauraya mama nadhedhi vangu, ndiregerereiwo gogo. Takabva tamumutsa, akangomuka achitoita sekunge munhu ava kupenga. Mangwanani acho makuseni patakamuka tagadzira porridge, akangodya kuda masipunu maviri kwava kubva atotanga kutorutsa ropa. Within 2 days ainge atofa. Haana kukwanisa kuendeswawo kuchipatara nekuti gogo
vakati mari hapana. Gogo vangu mukoma ivovo vaiti kana mumhuri mukafiwa vaitomboita sekunge vakurasika njere. Takazogumisidzira tava kungozvivigera vafi vedu nevanhu vekufuneral parlour vanenge vauya voviga gogo tiinavo nevazukuru vavo. Kwakange kusina kana hama yagogo yaiuya kuzovabatsira kuviga vana vavo. Pakange pasina kana dzimwe hama. Ndikangoti gogo vakange vatongopedza dzinza rose rekufamily kwedu. Gogo vangu vakatanga kuita zvimwe zvainge zviri very strange. Vainge vasingabudi panze masikati. Dzimwe nguva vaikwanisa kuenda kumakuva huri usiku. Ndakambomuka around 2 am ndikavaona vachibika nyama pakati peusiku. Pavakazviona kuti ndainge ndavaona, vakanditarisa nerimwe ziso rakange richityisa. Vakabva vati, usambofa wakaudza munhu, uye zvakare handifariri munhu anofamba usiku pamba pano. Handikanganwe tone yevoisi ravo apo pavakange vachitaura neni. Toni yacho vaita sekunge munhu ari kutaurirwa nevanhu 100 panguva imwe chete. Ndiri kuhigh school zvinhu zvakanyanya kuchinja. Hama dzaingofa, uye zvekare maaccidents, masuicide, strange death. Baba vangu vakange vashaika, amai vainge vashaika. Mafiro akaita baba vangu. Baba vakange vachibva kwaMutare kuenda kuHarare. Bhazi ravainge vari mariri rakaita accident. Vanhu vakawanda vakapona, but baba vangu chete ndivo vakafa. Musoro wavo zvinonzi wakapwanyika zvisingaiti, zvekuti hapana kutoitwa body viewing. Funeral yavo hanzi yakatyisa nekuti hanzi pakange paine makonzo aionekwa achimhanya-mhanya muzasi mecoffin. Uye zvekare usiku hwemariro hanzi pane vanhu vainzwa vanhu vainge vachikakavadzana vari panze vachiita sekunge vainge vachirwira nyama yababa vangu. Vamwe vamunini avo vanonzi vainge vakadhakwa vakashevedzera vakati, ndibaba vauraya. Vakati sandawana iyi ichapedza mhuri yose. Asi hanzi vakati vachitaura kudaro, pane rimwe voice, another voice that said, iwe usataura nekuti ndiwe next. Vamunini ivavo vakazofa. Vamunini ava mushure mekunge funeral hanzi vakange vakadhakwa vakafa. After 1 week vakawanikwa vakazviremberedza mumuti. It was a suicide. But vanhu vekumusha vainge vachiti zvikwambo zvemudhara name hidden. Tichibvira sekuru vangu ndizvo zvainge zvatora upenyu hwabamunini nekuti vakataurisa parufu rwababa vangu. Mukomanashi kubva ipapo mumhuri hakuna kana akazombowana peace. Ndakazouya kunoku kuPretoria, ndinongoshandawo samaid, kutotizawo mhuri. Ndinototya kuti maybe kana ndikadzokera kuZimbabwe ndinokwanisa kutongourawa. Ndinotongoponawo nekuenda kuchechi, but kumira hazvina kumira. Ndinongorota zvinhu zvinotyisa. Ndinoona murume mutema anenge ari mupfupi-pfupi. Dzimwe nguva anenge akapfeka matewe, anenge akamira pagedhi repamba pandinoshandira. Dzimwe nguva ndinorara ndichinzwa munhu anenge achirara neni. One day ndakamuka ndikaona kuti ndakange ndakaparwa mukati mezvidya zvangu, uye zvekare nepadumbu kutopariwa chaiko zvekutoti ndaitosinina ropa. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kungomuka ndakazvimba zvekuti ndinenge ndichita sekunge ndakarohwa. Madhamu vangu vakatombondibvunza kuti kasi boyfriend yako anokurova, but ndakange ndisina boyfriend panguva iyoyo. Zvinhu izvi zvinoitika zvekare kune cousin brother yangu. Ndiye chete hama yandikatoti hama yangu yeropa yandinoziva, uyo wandasara naye. Zita rake ndichamuti Tawanda, uye zvekare ari munomuwo muSouth Africa. Upenyu hwaari kurarama hunotorwadza. Ari kugarawo mumaplots uko kwaanongoshandawo basa rechigarden boy. Ende anongoti kana akashanda anobirwa mari. Akambotanga kudhakwa so anodhakwa kuita sekunge anopenga. Kuri kubayiwa nemapanga anogara achingobayiwa nemapanga. Ndinototya kutoti maybe imhepo yacho iri kuda kuti
ainge achizofa. Nerimwe zuva akandifonera achichema neWhatsApp call akati, sisi ndiri kuona umwe munhu uyu anenge ari kadhara kadiki diki kanenge kakagara pawardrobe yangu each and every night. Paakandiudza izvozvo mukoma ndakanzwa hana yangu ichirova, because exactly the same thing yandaionawo. Tinonamata, takatanga kunamata together pafone every night, but zvinhu zvacho zvinongoramba zvichingowedzera. Hamenowo kuti sei Mwari wacho vachiignora vanhu vanenge vari mumatambudziko vakaita sesu. One evening ndakafonerwa nagogo. Ndava kutoziva kutoti gogo vangu vakangondifonera ndinototukwa nevarungu vangu. Ndakafonerwa nagogo, saka vandifonera kudaro, voice ravo rainge richityisa, but vakange vachishoshomera kuita sekunge munhu ari kurwara. Vakabva vati kwandiri, ko iwe sei usiri kuda kudzoka kuZimbabwe? Kasi uri kuda kuzodzoka wakatarisa mudenga here? Ndikati, gogo muri kurevei? Ndakati, ndati kasi kuda kuzodzoka wafa here? Uya kuno ndine zvinhu zvandiri kuda kukupa. Gogo vangu vane mari mukoma. Kana vashandi vanovashandira nezera ravo ndinotoshaya kuti vanovakontrola sei. Vane track ravo rinotoenda kuDRC. Vanhu ivavo vanogona kutongorobha gogo, but vanotongoya nemari vachivapa zvinhu zvavo zvakanyatsokurongeka. Kunyangwe vanhu vakafa mumhuri, gogo vane mabusinesses emhuri ari kungoramba achingobudirira, maploti, marori, serandataura rinoenda kuDRC, mashopu mamutare, nezera ravo vari energetic gogo vangu, kunyangwe vanhu vachifa. But ndinotya kuti kana kuri kunzi ndikaenda kuZimbabwe sezvavari kutaura kuti ndinoda kuti unge uchiuya kunoku nekuti pane zvandoda kuti ndige ndichizokupa izvozvo zvimasandawana zvacho. Last week chaiyo ndakanga ndiri ndega pamba pano pandinoshanda. Madam nevana vavo vakange vaenda kuholiday. Ndainge ndakatogara mukitchen around 10 p.m. ndichiona TikTok. Ndakanzwa munhu akatanga kufamba upstairs. Ndakafunga kuti maybe imbavha, ndikadzima TV ndikaramba ndakanyarara. Mukoma, ndakanzwa munhu akaramba achingofamba, then ndikanzwa munhu achiseka. Mukoma nashe, kuseka kwemwana mudiki. Ndakatanga kunamata. Suddenly a plate that was on the sink yakangodonha yega. Ndakamhanya ndichibuda panze barefoot, ndikagara padriveway kusvika mangwanani acho. Mangwana acho ndikafonerana naTawanda, akangoti, sisi musati mandiudza anything, ndine hope dzandakarota. Nezuro ndakarota baba vachiti, masara muri vaviri, wani wenyu ari kufanira kuti ange achienda kana mukasanamata. Ndakabva ndatanga kuchema, because that same night kunyangwe ndainge ndakagara panze, ndaipota ndichitsumwaira. Ndairotawo baba vangu vainge vakamira kumakuva vachiti, mwanangu, tiza, handichazivi zvekuita. Kumba kwedu vanhu vakapera kufa. Wose akaedza kutaura nyaya iyi akabva afa, nekuti vainge vasingadi kuti vana vavo vange vachinamata, vange vachingoita zvechivanhu. Why did people die? Why did people die like this? Kasi Mwari vacho havateereri wominamato yevanhu vakaita sesu here? Dzimwe nguva ndinotonzwa sekutoti panenge paine munhu anenge achitonditevera. Kana ndikafamba usiku ndinotonzwa kutoti kumashure kwangu zvechokwadi kunenge kuine munhu anenge ariko, anenge achinditevera usiku. Sometimes ndinokwanisa kana kutongogogodzerwa nemunhu anotongouya muroom mangu mandinorara, obva atanga kugogodza. Mazuva ekutanga ndaivhura ndichifungidzira kuti maybe ndimadam. Ndaiti kana ndikavhura ndobva ndaona kuti hapana kana munhu. Ndiri kutya kufa, ndiri kutya kuti brother yangu anogona kufa zvekare. Ndotiza ndichienda kupi, sezvo ndakarota baba vangu vachinditi tiza. Chinhu chinondirwadza ndechekuti gogo vedu vanoita kunge vasina zvavanoziva, but ivo vachiziva zvose. Kutaura havadi. Kana ukataura navo vanongokuudza kuti imi muri mapenzi, munoswera muchitambudzika muri kuSouth Africa. Vanokwanisa kungoti dai mukaurawa ikoko, because kuno kumakasirwa pfuma nasekuru venyu, but muri kutambura muri kunyika yeSouth Africa. Mukoma nashe, kana muchizobuditsa nyaya yangu ndapota vanhu vanamate.
handisi kuda attention kana majokes, ndiri kuda kuti vanhu vange vachizonamata mushure mekunge vateerera nyaya yangu. And pray for me and my cousin brother, kuitirawo kuti tinge tichizongorarama so that zita remadzibaba edu risazokanganikwa pasi pano panyika. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Mamwe matambudziko ari muvanhu unototi ako auri kusangana nawo anenge ari nani. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi ndinogeza nenyoka yembinga yangu. Inini ndinonzi Melissa uye zvakare ndine 20 years. I am at university kuno kuAmerica. Honestly, handina kana shame yekutaura my only truth, because vanhu vakawanda munotochivawo upenyu hwakaita seupenyu hwandiri kurarama. How many of you can wake up and say kuti I want to go to America? Kunyange mukati yeAmerica yadhakwa, how many of you can get a visa uko vana pangu endaika kuembassy tione kuti munokuuya here kuAmerica kwacho? Ndakaberekerwa muZimbabwe but tikatamira kuno kuUSA ndichiri mwana mudiki. Baba vangu vane matrucking company, maproperties nemabusinesses kuHarare nekuDubai. Kubva ndichiri young ndaingonzwa vanhu vachiti you need to hustle girl, uye zvekare ndakawirirana nevasikana vakawanda, those that are gold diggers. So when we came to America, ndakangozvidza kuti ndinongodanana nevanhu vane mari chete. Kana munhu ari murombo, I don't date broke niggas. First year yangu kuuniversity, my life changed. Ndakatanga kufambidzana neumwe uyo wandichati Malik. Saka munhu ari very rich, Lamborghini, your penthouse, designer clothes daily. So this guy iye anotogara nenyoka hombe muapartment yake. It's a pet ine vanhu vari kuZimbabwe, nothing else. Not a python, damn, it is a cobra. So akabva ati kwandiri anoda kuti ndipote ndichigeza nayo. So nerimwe zuva weekend akandiendesa kuMiami kuvilla yaainge arenta ikoko. Ndiko kwandakaona zvinhu zvandainge ndisati ndakamboona muupenyu hwangu. Pool party yacho, yo, it was so nice. Kwakange kuine vanhu vairatidza kuva marich influencers, crypto guys, magirls vakange vakapfeka nice diamonds, costume, jewelry. Everyone ainge akadhakwa. Music was playing over there, people dancing with bikinis. Around midnight, Malik akandibata ruoko akati come and see something. Akabva andiendesa downstairs mune imwe room yainge iri dark but iine neon lights. Mukati makange muine jacuzzi hombe yakange yakazara steam, and mukati mejacuzzi makange muine cobra. Ngoma naishi ndakatya ndikada kutiza. Nyoka yacho yainge yakatomira yakatomisa musoro wayo iri pamusoro pemvura yakatitarisa. Malik akandihaga akaseka akati kwandiri, relax, this one it is fed very well. Ndakati munhu ane mari anogeza necobra same? Akati no, do not worry, it is just a pet. Saka ndakabva ndapinda mujacuzzi. Malik akatanga kundipinza mulifestyle yake, trips, private jets, shopping sprees. Ndinotombotengerwa mabag ema$4,000 US kunge munhu ari kutenga machips. So everyone knows kuti I am a rich girl. Vazhinji vanotofungidzira kuti ndiri kuita OnlyFans secretly, asi the real truth is that inini ndinotongoita zvekutongogeza nenyoka yaMalik. Ndinogeza nenyoka yaMalik twice each and every month. Dzimwe nguva tinodira mukaka tozanganisa nemvura mutab kana kuti mujacuzzi, then we bath and we make love. Semester break ikasvika, Malik anondiendesa kuDubai, and dzimwe nguva tinenge tiri pahotel inenge itori pamusoro pegungwa. Yo, this is real wealth yamusingazivi imi maZimbabweans. So I want you to understand kuti kune zvimwe zvinhu zvinoitika. It's not everything that has to do about kuromba. Ndinokwanisa kutengerwa like what happened last month. Inini ndinoendeswa kuma yacht parties
ndinoflya first class, ndine designer wardrobe yakazara kupfuura tukumaboutique twenyu twemuHarare. Last month Malik akanditengera watch ye38,000 just because ndainge ndamutsamwira. Saka honestly handina basa nezvinotaurwa netuvanhu twekuZimbabwe tusingazivi kuti chii chinonzi civilization. The only thing yakambondityisa happened 2 months ago. Ndakange ndiri ndega mupenthouse yake. Malik ainge aenda kumeeting. Ndakafunga kugeza mujacuzzi alone. Cobra yakange yatovamo mumvura. Ndakapinda zvangu ndichiteerera music. Suddenly nyoka iyi yakabva yauya ikaresta pachifuva changu, but yaita sekunge yaindinanzva manipples angu. Ndakabuda mujacuzzi screaming, but pandakaudza Malik akangoseka zvake. Inini I really do not care about zvinyaya zvenyu zvekuromba zvinoitwa nemi vakasara vari kuZimbabwe. Girls, kana ukasangana nemunhu wako anenge aine pet, usateerera zvinyaya zvanamukoma Nashi nekuti muchatadza kutoroorwa. Kune varume vane mari. Do you know this other guy? Maybe you don't know him, all of you. Ane nyoka yake ePython. Atori ne big following ku TikTok. Ndinomufollowa ndisingadi kuita sekunge ndiri kumupromota zvangu. So I always follow him. Anogeza nenyoka dzake, anorara nenyoka dzake. Does it karomba dha vanhu vekuZimbabwe? Ndokusaka makapambwa pfungwa nemaChina, because munongozvidza kuti zvose zvinenge zviine kuromba mukati. To all of you girls, ukasangana nemunhu wako mudeiwe, kunyange akakuudza kuti ndine zizi rimubhuti remotikari mude, chingozviudza kuti mapets, vanhu vanotendedzwa kuita mapet avanenge vachinzwa kuda. Zvitori nani kutorarama soft life uchinzi boyfriend yako anogara negudo mumansion make than kuti uchazoendeswa kwabushu ukoko kwaunozonoitiswa zvimaprojects zvekupfuwa huku kikikiki. Munondisetsa sometime. Munoziva chinonzi mari here imi? All that I care about and all of you must care about is money. Zvekuzonzi he pwetere pwetere, it really does not even matter. Yo muri Zimbabwe ndo message iyo yatakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana Melissa, uyo ari kuti iye ari kuAmerica. Hanzi munoiziva here hanzi munoiziva here America? Kunyange mukaenda embassy mungari apply visa mungariwana here? Ngatitaurei naye mucomment section. Rekedzeiti bataenda panyedu inotevera. Hanzi, how are you my brother? I am a man that is aged 53 years old. Ndainge ndichiti zvechivanhu hakuna. Only when I was 33 years old, that was when I started to believe kuti chivanhu chiriko. Ndine 33 years as a police officer muHarare. I was then transferred, ndikabva ndachizoendeswa kuMasvingo. Takasunga umwe sangoma yakange iri n'anga, but yakange yabva kuGwanda, ainge ari muNdebele. Saka ainge achifungidzirwa kuti ainge auya kuzotenga maparts, because muvillage imomo makange manetsa nekuda kwekushayikwa vachizowanikwa vaine maparts emuviri anenge akashota. So we laid out a trap, tikabva tamubata. We searched motikari dzavo nepamba pavainge vachigara. Hatina zvedu zvatakawana zvainge very suspicious. We then took him to the cells because tainge tichida kumbomuita interrogation. Taenda naye kumacells. What surprised me was that tamusunga tikamuisa mumacell akanyangarika, takamutarisa. Zvinhu izvi pazvakaitika, it's not like pane imwe action yakamboitika, pakangoitika kakusangonzwisisana pakati pedu semapurisa. And the next thing that happened, takazotongoona kutongoti kumusel hamusisina munhu atongonyangarika. Akazobatwa zvake 5 years later, akabatwa kuGwanda, akabatirwa imwe nyaya yekuti akange abata umwe mwana ainge aunzwa padare rake achipenga, akatanga kumubatawo chibharo. But from that day onwards, that was when I started to believe kuti zvinhu zvakaita sechivanhu zviriko. Yo muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu. Kana wakamboitawo any spiritual encounter, feel free to come to our inbox and then you share with us your own side of the story. Zvakangoma hazvo vedu we. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo tanga takakubatirai. Munoti kudii nenyaya dzatanga takakubatirai pachirongwa ichi chatakuunzirai, nyaya yaMelissa. Musikanaratidza kuti dzinotokonerana chaidzo. Hanzi none of you can come to America zvaizvezvi nekuti muri varombo. Hanzi ndinogeza nepet nyoka yaMalik. Zvakauma. Ngatitaurei naye mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.